Right, kune nyaya iri kunetsa panapa mhuri yeZimbabwe yemuchindano itwa Themba Gorimbo kubudikira achiti ungidhiya anozikanwa local. Nyaya inobva yatanga kungotengwa chihotspot ano hotspot ano vanhu bvatanga kunetsana navanhu vakawanda nenyaya iyoyo, ende Themba Gorimbo akasvika nyaya yachikupa kunogreba attention yemapoliticians. Mapoliticians ndo vatanga kuataka nayo. ZANU-PF ndo vainopindira futi nyaya yacho. Ukataza mayouth ZANU-PF, ingati ZANU-PF Patriots and stuff, timu rai rakatanga kubudikira rakunosapota uno naThemba Gorimbo. Bati nyaya inozosvika pakugumira ipapo. Iko zvinezvi yatengwa nedzimwe nyika, tiri kuti dzimwe mhando dzevanhu dzapindira. So nhasi ndokusangana naadvocate Fadzai Mahira, vari kuti Gorimbo is a decent athlete, but if the politics is wrong, nothing works. If Zimbabwe had a government that worked and saved the people, Gorimbo would not have been forced to migrate. He would be based in Zimbabwe. Gorimbo would have had more than $7 in his bank account after his first UFC match. Gorimbo would not have had to beg cash to wear flag. Gorimbo would not have had to sleep in a gym due to property. Gorimbo would not have been homeless to the point where the rock had to put the roof over his head. Gorimbo would not be needing to crowdfund for balls in Bikita. The answer is that we need new leaders. Unaona nyaya iyi kwayakusvitswa manje iko zvinezvi. Pakuchinyatsovhuranwa brand kuti Gorimbo uri kumhupuka zvako kutaura zvautaura izvozvo, ungadai usiri kutomboitira zvefight kunze uko, ungadai uchingoitirawo muZimbabwe, because koritori ikoko kwachoka inotongorowo imwewo nyika yekutoti Zimbabwe ingorowo nyika, ikoko itorowo imwe nyika. Dai zvezvo kuti izvozvo zvichitobhadharawo zvichi respect munyika yekunogo ikwako iwo. Saka kupengereka kwese kwauri kuita ikoko unofanira kuzviziva izvozvo, uchinomhanyisa nezanupf yacho yokuda kunhina, because unozati mai manje iko zvino ndopaakutaka kunzwanana navo. Uchiri kurimemba the guy akabuda achichema achiti minister of sports cast commander asikuda kundibvumidza kuti ndiwe ndibude ndichirepresenta Zimbabwe pakiti yangu yese. Vanhu veZimbabwe vakamubatsira, vakakomplena kusvika chichemo chemukomana chanzwikwa. Asi iko zvino chichemo chanzwika, mukomana ameno chija kuitika pamwe ubharanzi kana kuti kuvhunduka zvinhu ameno zvaakuitika, akuitaka kukanganwa vanhu, akunoti nama futi nevanhu vacho vaimufinura. Ndopaakuoneswa kunzi dai zvinhu zviri right, kana kuti vanhu ivava vachiita zvinhu nemazvo, ungadai iwewe uchitoitira zvinhu zvako munomu, ende ungadai usiri kumboswera uchitombobatanidza mari dzekucherera vanhu mabhoho. Nyika ingadai ichingokwanisa ngozviitira zvinhu zvayo yega. Dunia iri kutaurika panapa muZimbabwe. Ameno, munoionawo sei nyaya iyi guys?